Muri right here, one bunch. Right. Unenge uchimboitika kwaunokanyara ndechishare. Pane 1 or 2 groups and ndechingoselecta zokushare. So ameno ikokoko. Amwe private groups and ndechishare hangu malive angu. Ndoita kudecide nhasi nomboshare kugroup running neamwe magroups angu. Kupage kwangu handisandanyatsogona kushare kupage but very soon ndenda kungoitira malive angu kupage kwangu. So memsingachandiona unza kuti warova mazuva ano maya kurova ndinenge ndisina zvangu pandenda kuitira malive angu kupage kwangu. So hanzi ndapinda right nhasi yakaipa manje. Timbona kuti vanhu zvangu nhasi yakaipa nhasi but handisida kuita official zvazokuti ndive too official zvokusvika pakutaura zviri official ndichisa materms epsychology. Handisida ita izvozvo. Share inoita noise right nanyatsogadzira meno ichapera nguva. So guys, hepanoi manje uri murelationship iwo nabhundi ava nasisi ava, unomwe munhu warudanana naye here mumba imomo wokuti anything chaunoita hachisi right? Even ukatenga chinhu nemari yawagadzira musoro iwe pachako yako yawazvigadzira musoro iwe, kudana munhu uya zomuroka so unotenga jacket unoita sengocharifira jacket iroro. Kuna vanhu vakadero unoziva saita singamisa zvizimuzi. Wakambodanana here kuti ugere nemunhu here nhasi vamwe muchadzimiswa live. Ugere nemunhu here wokuti hapana kana chimwe chinhu chaunomboitawo chaanombokuti mudzimai wangu murume wangu apa wazogona. But munhu iyeyo ukamutarisa manje kunze uko anopainta picture yekuti tiri happy ine mhuri yangu. Munhu iyeye vana vevamwe vanovatengera chero mafruits, anovatengera chero chii, akaona vana vachida kutenga pacounter anova-offer, can I pay for that? Can I pay for that? Zviya zvokuti vanhu vari kunze vanoti maybe ende wakaita lucky ende une lucky iwe une murume. Hausi here murelationship yekuti vanhu vanoti wakakomborerwa zvako une murume, murume wako wakakomborerwa une mukadzi wako, but iwe deep down unyatsoziva kuti maiwe havamuzivi munhu. Unomuziva munhu anototaura nezvake. Munhu iwewe kuti sometimes vanhu vese vari kunze vanoti maiwe what a guy, what a girl, what a lady, maiwe. But iwe mumba mako unyatsoziva kuti munhu agarike naye. Wongoita kuplay along. Une munhu here wakagarira unoti unongogara uchingofila kuti you're not good enough for this person. Hapana panombouya wachikuratidza kuti zveshuwa every time ane chokushora pauri, ane chokushora pauri. Una mai here kana baba vanodero kwauri? Ndiyo inonzi narcissism iyoyo. Variko vanhu vakadero vakawandisa. You can even have narcissist relatives. Vanhu ivavo havambofungi nezvokuti ninga kuti anozoti kudini. Une munhu wekuti akasvika even muchienda out nemhuri musi wavanenge vangoita once in a while vada kuenda newe out nemhuri, havana patience. Manesa takutobva parestaurant inei ndine zvokumira inini, handina zvodyara zvokumira inini. Does it ring a bell? Unenge urudana nemunarcissist. Havana patience. Vadyara ngoti zvinhu zvavo zvinofamba so zvinhu zvavo zvinongoita senge domino wotopinda. Haadi kuonekwa chihang around places newe for long. Anoda kusvika chidla achibuda. Anochita so munhu wachona. Hausati wamubata zvako but anochita munhu iyeye. Zvokuti tu mwoyo wako unokuudza kuti uri kuchitiwa.
pave panenge achienda pavanhu kana restaurant ikaita senge yodhile I'm busy, I'm a busy guy. Hey, waiter, ko indava so mulatiswere panere munarcissist. Unaye munhu akadero narcissist. Munhu iyeye zvaanoita haafarire kuti anokuda iwe, but haakude nekuti anoda iwe. Anokuda because how you make him feel. Une munhu wekuti zvese anofila vanhu vanondiunderstanda vashoma. You know, vanhu vanondiunderstanda, they are blessed. You are blessed, do not understand iwo. Chipo chaunacho chokundiunderstanda. Hausatomboona munhu akadero. Anongati iwo kana ukamuunderstanda, it's a calling. Zviri unrealistic. Munhu iye anofunga kuti vanhu vese vari panyika so havamunzwisise, because intellectually havana kunyatsodzidza. Vanhu vanomudzidzisa vanhu veapa. Hausatomboona munhu uya kuti anofunga kuti anonzwisisiwa nevanhu vaapa. Kana akakuona usingakunzwisisiwa anongoti level rako richirapa. Munhu listen, vanhu ivava vamanarcissist they are so good panyaya yekupinda-pinda zvoti anogona kuona kana ari vamuparliament kana kutotonga nyika chaiyo. Ende kana waita munyama wokutongwa nyika ikatongwa nemunarcissist, munoibva. Zvese zvinhu zviri kufaya. Kana vana vake vakaguta, vana vakaguta zviri kufaya. Zvokuti imimi wenyu vavata nezhara haazviziye izvozvo. Munarcissist haana inonzi empathy. Munarcissist haazive kuti vamwe vanhu kunze unozviziva vari kuti haazive kuti vanonida something. Munarcissist belief yake inongoreva kuti zviri kufaya kwangu. Nhasi kuchechi kwako chida kuti kukangoperedzwa mari dzinoenderana naye kuchechi kwako chifaya. Iwo zvibvunza kuchechi kwako chifaya chiko nhasi hapana zvandawa ini. Kana usina kunzwa vhengeri yanhasi uri palow level. Variko machurches anolidwa nemanarcissist. Vanotonga kuti chechi yavo ndio yega inoenda kudenga. Munarcissist anonetsa kuti harapike. Zvozvaita vanhu vazhinji vane kadegree keunarcissist, but munarcissist ane jealousy rari kuti ane jealousy kudero ane kacontrol kanouya naturally. Anokucontrola so natural. Zvokucontrola pay yako iwo. Munarcissist haadi kupikiswa. Munarcissist haadi kucriticize. They don't take criticism lightly. Havagoni kuhandle criticism. Munhu une murume akadero, une boyfriend negirlfriend akadero handiti? Yeah. Une basa guru. And you're thinking, ndikangodai achaimprove. Ndozvarufunga. Then bad news. You've got two options. Kana udana munarcissist. Wotoshinga kana wotosiya. Hachinje. Kune mumwe munarcissist anozoti ndiri narcissist, ozviunderstand. Koya munarcissist anobhiliva zvishuwa kuti haazvizive kuti munarcissist. Yandofunga kuti vanhu ndo vasingamunzwisisi. Vabereki vaya vokuti vanokudza kuti unaika munhu wekuti anoacta victim. Ndiwe unongonditambudza. Ndine pasina nasekuru vangu. Ndingeremo. Ndine ningati. And nyika isi fair anyway. Do you know that? Makamboenza saying here, the world is not fair, man. Vandinzwisise vana vanhu vachandinzwisisa riniko. Ndinoda that person anondinzwisisa. Kuvanhu kunzoko anenge achipaint a raw fake life. Akatenga mota. Kana kuti mukaenda kunoona mota nyuwani yeumwe munhu. Muchienda kupati. Vaitita pati ndatenga mota. Ipapo pakati pevanhu vachicelebrate pati yomwe andanga kutaura nezve yake apati yangu inini mota manje narcissist. Haadi glory inongoenda kwevamwe. In the middle of party yevamwe vanhu birthday remwana wangu pabirthday remwana wangu zvandakazoita naiwe tiri papati yevamwe rega timbocelebrate zvo edu mabirthday kwedu kwati kungorangoda boots dzangu dzandakatenga dzangu dzandakatenga zvozake hembe munoona hembe yakana
anogona kuti yakanaka achikupedza kuti yakanaka kutozvipreza unaye munhu akadero ndidi anongozvipreza munhu iyeye anongokuitira nice things kana zvichibuilda image yake kunze vanhu vaya vanokendenga staring about what people say outside munhu yokuti anowara too much about zvinofungwa nevanhu kunze akaona kuti vanhu vanongofunga kuti hana mari anotonohaya Lamborghini ouye otobva picture akaizembera because anoda kumaintaina that belief iye zvinhu zvanyanya zviri unrealistic zvimwe zvacho ndinongona kuti munhu zvaarikuita hazvisipinda naye munhu life yaari kuda kutiratidza yaari kupainta isiri havabvi pamalife senge isusu narcissist life yacho ngenyori glory to me glory inini ndakapenga I'm the boss yeah I'm in charge yeah but kana iri church hakuna kana imwe church inonzi inoenda kudenga yake church ndo number 1 church church kwani yake church zvake zvinongoitwa naye ndo zvinoendesa kudenga church mamboona vanhu vakadero narcissist munarcissist wafoka mufadza shamwari nguva yaunongomufadza inguva yaunongochimupa glory akabva akaplana kuti uchamupreza ukarega kumupreza unoita senge uchashunyiwa iwe isichuka ko honaka hausatombodani mumwe munhu anoti dzimwe nguva wakangamwa kumupreza heti yatenga oita zvinhu zvinodai musoro iwe hausikuiona heti oti ozvirova musoro hausizvona dzeno zopedzera kukwenya iwe honaka hona kwadii iwe but okay ndazviona kudhara maiwi munarcissist ade izvozvo hausatombodai nomunhu anoti ndiri kugona ka bebe ndiri kugona ndinokufadza ka ndinokuita zvese handiti zviri kunakidza ka ndiri kugona ka unomuziva ridzamhere memuri pamaneighbors vamwe muri kuhotel ridzamhere screama wedzera kuscreama anoda image yekuti anzi is a god ndiye ari kuchemedza mukadzi munarcissist anoda zvinhu zvinopainta kunze zvazvo kuti anenge ada kuti iwe ukaridza mhere uri nemaneighbor akazviwa kuti uri kuridza mhere every night vafambe vachimuona kuti uyu anochemedza vakadzi anogona zvinomupa mbiri chete narcissist vana akavachenesa mbiri yacho yese inoda nguva yakumunarcissist zvese zvanenge angoita ka direction yacho inopointa narcissist unovaziva nhandokutaura nezvavo mari yako chaichaiwo hauidleyo yako pei yako chaichaiwo wazotengerei kala denda ndiri ndenda ndanchikutsvagira maiwe ndanchikutsvagira zvimari zvashandisa dena ungongotaimira apa ndopawazoirasa dena ungongondimirira ndaikusarudzira good stuff musanambodani munhu akadero musati right iye munhu narcissist